Woramba uchingoshandiswa as long as uripoyo UBET anotokutora utoti uyai kuchechi nana pop 10 but unenge wakazonoti pama $10 pa 5,000. Koche chimoitika kuna Tinashe Mutarisira na Java. Muri kumboiteiko hapana ari kuimba ava? Aiwa! Chaura tinzwe iwe pop 10 wati chii chakaitika? Vamwe vese asi munhu wese ane mari anokodzera kuuzwa mhata. Wese ndimi mukoma levels, in fact mwari watokunzai palive mofanira kupupura. Tinashe Mutati aisamboda kushanda neni, makazama kangani kubva paAvion. Tinashe ona ukuda Enzo wekanjiva yes but wamboteerera songe mfana uyu. Makataura nemashoko enyu ndakatarisa maziso aTinashe Mutarisi akatsikirira pafoni akati levels nevoice rake levels. Reason yandakavhurira kambani yangu ndeyekuti mabhosi angu aisanditeerera. Mukatoseka. Ende paakadaro Tinashe Mutarisi makabva maita zvekanjiva mukamupa kanjiva kake akaenda ndobva aignore reading rese. Is that fair for munhu wese akaimba Avion? No. But Tinashe Mutarisi has been doing it for how long? Zvekuti anotora the superstar oita kuti vamwe vese vasafa for a long time kubva paAvion. Fadza Mutengi vanhu vese paridhimira havatombozikanwa, kunozikana Fadza Mutengi chete. He's been doing it for a long time. Holy Ten akasungira papi uneka softers kandoda. Santaura kuti zvandiri kukuudza izvokutoti pane vanhu vanoda kuzivikanwa kunzi ndiye akasimudza zimudhanso. Same mabirwo akaitwa bhaibheri nevarungu kuti ndo vakagadzira Christianity. Ndozvamakaitwa imimi levels naFantani. Makatorerwa zimudhanso, makatanga mapambiri kuna Passion Java akaenda. Wanzanu Nasha akazviona mukamupambiri akaenda. Studio ikazosara yavhara totally. No matter zvese zvatiri kuzama after Nash, Chisport haisi kuburitsa mahits anotisumudza isusu. Saka mageteways mangana ari kushaya kokuenda. Mushure mekunge vanhu vane mari vauya vachitora mbiri vakaratidza mageteways kuti pavanotora mbiri nemasongo geteways roramba richingomeka sure kuti richaimba levels achikupfuma, levels achivakaimba, levels oita mota, levels otanga kutotora tienda kuchechi achipiwa mari isu tisiri kupiwa. Horamba uchingoshandiswa levels kuti exploit. Horamba uchingoshandiswa as long as uripoyo UBET anotokutora utoti uyai kuchechi nana pop 10 but unenge wakazonoti pama $10 pa 5,000. Handisi kuti ndo zvaunoita but iwe nemadhiri awo ndounoziva zvaunonoita panguva yekuti UBET ane zvaanokupa but hauzotipetese. Abva aenda mukomana. But muri kuona zvanotaura? Ndambokuudzai kuti edhai vanhu vese vamunofungidzira kuti ndiri kuudza nhema ndivabvunze vakatarisa. Edhai munhu wese wamunofungidzira ndiri kuudza nhema ndimubvunze akatarisa. Ndakamurambira kuti ndiimbe kuti Passion Java. Never. I don't mention prophets in my shit because that's a fake magician and a scientist in fact. Murifereni. So unoona chii mudikani? Chakanakire kukumbira Mwari havafambi vichiudze vanhu kuti ndindakazotomubatsira.